C'est l'acte d'Azima. Fire XMC. Ndikada kuti nditaure mashoko panondinyaradza panonzi unganai semhuri avambondida vanondisarudza unodarireiko kana ndisina mari handisi munhu unozviitireiko ndiudzei ndoda kuziya unodarireiko kana ndisina mari handisi munhu unozviitireiko ndiudzei ndoda kuziya Ndaisaziya kuti laifi inorwadza kudai Especially muhomwe mako musina kana ndai Unorengwane audiwe kana nani Paunoti kokokoi unonzi unoda kupinda pari Unodarireiko kana ndisina mari handisi munhu Unozviitireiko ndiudzei ndoda kuziya Unodarireiko Ndikada kuti bufu parufu Ndonzi tanga wagona kutenga busu Ndisina kuguta ndikarepesa chikafu Ndonzi autenge ufu Ndonzi siya zvawafambira Kana ndikarwara mbondicheuka Kushaya kwangu nokanakidza kaasi ndongoti namwari wandinonamata Kana ndisina mari handisi munhu unozviitireiko ndiudzei ndoda kuziya unodarireiko kana ndisina mari handisi munhu unozviitireiko ndiudzei ndoda kuziya ndaisaziya kuti laifi inorwadza kudai especially muhomwe mako musina kana ndai unorengwane audiwe kana nani paunoti kokokoi unonzi unoda kupinda pari unodarireiko kana ndisina mari handisi munhu unozviitireiko ndiudzei ndoda kuziya unodarireiko kana ndisina mari handisi munhu unozviitireiko